kurumidza kundodzorera masanctions pauri kuti wakamabvisa, kurumidza kundomadzorera. Musabate vanhu kumeso, musanyengedze vanhu. Kana zvakureva kuti criticism is a career, then everyone is going to criticize the president. Right, zvatanga manje iko zvinezve nyaya yapindirwa nefavorite bishop wangu panapa. Hainobva ndanzwa kunakirwa manje. Awanaka iyo chavari hanzi yodzorera mota ka hanzi dzorera masanction pawakamabvisa pakashata. Ndo nyaya iri panapa iri kupisa. Rutendo matinyarira asanganiswa nabishop pane nyaya dzacho. I don't know kuti Rutendo achatiwo kudii pane nyaya iyoyi, but ndiri kuona bishop vanga vatanga ne certain posts vachiti saka varwi vehondo vakarwa hondo inodarika masanctions vacharangarirwa nani? What standard are we trying to set by doing so? Ndo yanga iri kubuda ichitaurwa na Bishop Kevin Nyama kanga vachitaura nyaya iyoyi. I understand kuti a lot of people were commenting vachitaura zvakasiyana siyana, but ndiri kuona kuti zvoni a lot of guys in his comment section vari kuti varwi vehondo vachapedza homwe chinyika ichi ava. In 1980 vasina kujoina army vakapiwa mari dze demobilization. 1997 vakapiwa futi ma 50k plus vari pa life pension. Ndo minduro iri kupiwa kuti aiwa vanhu vakatopiwa mari kudhara ende vanhu vakapiwa ma 50k. Yaya ma 50k iyoyi ndinonyatsoinzwisisa because inini zvangu personally tine ma family members vakawanda vekuti vanga vatori kuhondo. Handizode kutaura kuti nani because mungatozoswera muchitozvinetsa, but to be very honest nyaya dzema 50k idzo dzidzika hadzisi nyambo, inyaya dzekuti dzinenge dziri panikirikini. But some people are saying kuti aiwa uyu Rutendo urusora uchipopotera uyu ari pabasa uyu ameno namo ine vanomutevera chinhu chamakada ichika motomedza moto baba isu taito kutsigirai tisati takukuzivai, asi izvo forget pedzeranai zvenyu. Nyaya yekuti zvoni bishop vakajoina ZANU-PF, saka ndo nyaya imwe yakutaurwa kunzi hai pazvinhu zvese zvamakada izvi itai zvenyu mega. And umwe ari kuti you got a good question there. You guys, do you tend to care or to even ask yourselves a simple question? What about the ordinary Zimbabweans who doesn't have any political ties or affiliations, who just happens to be a Zimbabwean by birthright? Kuti vacha benefita chii pazvinhu zvese izvi? Dzingori nyaya dzegutsa dumbu ruzhinji ruchikwangwaya. Magunanzi aye odyiwa nevashoma zvedi nhaka wepasi kana usina waunoziva anokuchesterawo bhora wotosimba kuvimba naMwari nekuti ndiye oga waunoziva angakuitira ngoni. Nyika ine varidzi ndo imwe iri kutaurikawo panapa. That was a business agreement, saka pane transaction risina kuzoitwa rakapa mukomana kutamba nemaboss evakuru vakamixa akatambidzwa masina ake. Muchamunzwa achinja tone. We are on our own, no one cares. Ndo imwe iri kutaurwa nemumwewo panapa. Umwari kuti munhu waMwari ka mubvunzo wenyu wakanaka wamabvunza uyu, but kubva nhasi makutonekwa semhandu nevebato ramakasarudza kutsigira chokwadi. Vanonditinda kupanduka. Idzi nyaya idzi dzinonetsa idzi, and I don't know kuti vanhu muchasvika pakunzwisisa bishop rini, muchasvika pakunzwisisa because munhu akatotora decision yake at the end of the day. Inyaya takambobvira kudhara tichitaura, but a lot of you guys were ignoring. Unoziva kuti ndakambozvitaura ndakati ukaona zvinhu zvaitwa bishop izvi vachajoina ZANU-PF izvi, vanhu makati kana zvimbofe zvakaitika, but isusu tinoanalyza manje because tinoona, because munhu anozoona kuti saka ndazowana at the end of the day munhu abva kure baba achitochwa achisungwa achita sei hamusi kutera hamusi kuita follow up hamusi kudingira apa iye is the breadwinner. Ozoona kuti alright inini ndiri kuisa effort yangu kune vanhu vasiri kuda kuzo appreciate effort yacho, kune vanhu vasiri kuda kuzodzoka vachitaura neni kana kuti kuzondibatsirawo pandinenge ndakudawo help kana kumbotwitawo. Unoziva kuti the funny thing ndechekuti vanhu vaitobudikira vachitotwitawo about this gentleman ndana hope weching'ono
vacho vamune muchiti ndo zvatengesa ndana Tendai Biti vacho vamune muchiti but Tendai Biti even went ku SABC akanotaura the issue of Bishop Kevin Nyamakanga up to now ndotoziziva kuti ananhigirikina vanenge vane a certain respect yavanenge vachipa kuna Biti, but I'm not saying kuti vasina kuposta kana kuti kutaura kana kubatsira vanga vari wrong pazvinhu zvacho, but ndiri ngotaura kuti munhu anozenge akutora decision sababa vemba.